The Democracy Advocate Initiative yakatenda kuti aiwa SADC yagona zvayo economic yeZimbabwe. Noda kuti aiwa takutomboonawo mamwe improvements kana kurinovatewa kana kumaintainewa zvakaita sekuma roads zvakanga zvisingachaitiki. Sapinda mashoko ayachibuda nyuko panapa paDemocracy Advocate Initiative. Ndobva subscribe like kuti na on the bell icon. Zvamoziva kuti aiwa state yemaroads enyika yeZimbabwe dzimwe migwagwa hadzina kumira zvakanaka. Vanenge vachiposta mugwagwa siya muri kuona video iyo. Ubva nyora achiti, thanks to the SADC region meeting in August in Zimbabwe, the government of unrepentant criminals led by Mnangagwa arresting activists and leaders of the opposition is upgrading the road in Harare. Other cities and towns don't exist in the heads of these dictators. Anobva achiposta picture racho aiwa remugwagwa yamuri kuona kuti ine mapotholes aiwa mugwagwa isina wide tar. Ndo masvika anouya vachiposta vachiti aiwa thank you SADC nokuti kuya kwamaita pakutombomaintainiwa maroads. Chimotodzai mafunguro enyu noti kudi pamusoro pemashoko avo avai vachitaura veDemocracy Advocate Initiative. Pinai comment section yedu mutidze mafunguro enyu. Ndo pandokuteka kusangana no subscribe kulike chimwe tina on the bell.